Mangwanani mangwanani akanaka tadzoka zvikari nevamwe masecrets nemaconfessions pando pa Zim Facebook secrets and confessions nezuro ndaka receive a WhatsApp a voice note yanga yakareba iyo maybe almost an hour saka ndangoti regai ndingoi uploada muiterere munzwe kuti mwanasikana uyu ari kuti kudi masiri simkumana shinyumisi vakachevera ini musikana ane makore 21 ekuberekwa tiri four pakubarwa kwedu vasikana chete ini ndiveshi tatu pakubarwa kwedu yaindunza panapa yanga yakamira yakadai simkumana shi ni mukukura kwangu ndakura ndichirewo nambuya saka ndakona chitirwa nambuya kudaro mushure kunge muchembere akanga shaya 2014 nditi ashaya 2014 saka inini ndindanga ndaingove kumba panguva iyoyo ndini like ndakanga ndine chiruzevha too much vangu vese vakanga vari muno South Africa 3 vese masisters angu nemunin'ina wangu saka chinhu chakaitika pamba apa pambuya pandaigara takanga tiripo vazukuru vakawanda but anga akaita muhombe pavamwe ndini ndini anga ndakaita muhombe pavamwe vese saka zvakaitika pa mbuya angu handi kuchisurvisa mushonga too much wechiro katoenda kupinya kupi vananditovaza munharaunda iyoyo vanditovazwa kuti ani muchembere vaivai paipa usatambira even kutopfimba kupfimba musikana anitobva ipapo ukatongosiwa utinozi unobva ipapo kutonzi kupi fambire mberi sizi vanotoziva vanotozikanwa too much saka zvinhu zvakaitika ngomana shembe ava vaigara vachindibvunza everyday every month infact ausati waenda kumazuva here ausati waenda kumazuva it was 2016 ndakanga ndiri grade 7 usati waenda kumazuva here usati waenda kumazuva ngati handisati ndaigara ndichingoti handisati saka nyaya isikazoitika pa ndakazoti ndaenda kumazuva vakanditi ndakati gogo sezvo muzukuru akura mumandaramo chamupei sezvo vaigara vachingobvunza everyday inanda kuziva ndobva vayatongoti hohoho havana kutombondipindura zvinotomboenda kuri ndomhendero vakatongondipa ndakazvibvunza ndati saka gogo vaindibvunza kuti vasati ndakura kumandara izvo zvindavaudza ndakura kumandara vatongonditi asi iproblemu ndakabva ndanyarara paipai ndobva yakanga iri January ipapo 2017 ndobva ndagara ndichienda kuchikoro ndakanga ndakuita form 1 ipapo ndichienda kuchikoro kubva ipapo ndakagumisirwa one last period yangu ipapo pandakangotanga ndikati maybe ndozvinoite munhu kana achienda kumapiriods ndakanga ndisingazivi chi first time ndobva tagara kuchikoro pana ndambobvunza vamwe ndazvambouya mupfungwa kuti maybe ingaita iri problem but pakuzobudzidza pai pachidzidza science ndaizonza hanzi kana munhu asina kuenda mapiriods reva kuti anenge arichi abata pamuviri like chazvinodzidziswa vana kusaienzi inenge ichidzidziswa ndofunga vanoziva saienzi vanoziva zvandiri kutsanangura saka papa ndakazogara from January takataura muna May ndakasangana nemumwe mukomana ndaifambidzana naye but mukomana uya zvake aindi understanda sezvo kumba kwedu su ainzi kuna like nharaunda yesevhere ainzi kana vasikana tichiri vasikana muchiri mhandara munenge mune kwamunofanira kuenda like kunokura hanzi tinozvidaidza chiti kwedu kumasvingo unozvidaidza chiti kuzvikombana saka inini ndaita ndoda kuenda kuzvikombana saka iye handisi kudata zvemaboy friends mukomana angu saka aindi understand saka mukomana angu honest to be honest anabvura anobata kamazamo zvavo saka ndakagara paipai rakadaa mepi kwemwedzi wese mei wese patinoti juni manji muna juni paipai ndobva yatanga manji yatanga nyayaya tanga kuenda kumazuva manji apa like munhu atobva pamuviri vhere ropa racho rotobuda rakabatana rakabatana like rakakora apa rire black chichiri kumboitika ndotongozvodza kuti maybe ndatombogara ndakadaro apa ndaenda kuchikoro ndaangodaro but chinhu chaizoitika papa andaenda kuchikoro ndaiitia ndakagara padeski
ndanga ndisingakwanisi kusimuka bosi kana ndikasimuka ropa rine sara rakazara pesa parimwe chitugunyira pasi pozvo pachandaibuda rakanga rakawandisa saka zvakatanga shungura rakataka ku 2 weeks ndaenda chikoro pachizvandaizira ndaitika ndandagara pasi ndaifika like before jera chikoro ndaifika ma trousers 2 ekumba ma tracksuit aichando ndopinda tozofika chii ndozopfeka tracksuit yechikoro pamusoro pama trousers 2 ndobva ndatrauli yeti yangu yechikoro ndobva ndaipfekera ndaipeta peta ndoipfeka because pedi ranga risingatoshandi ndobva ndatisha sei ipapo ndobva ndapfeka siketi pamusoro ndoenda chikoro kana ndagara pasi ndaitika ndagara ndaitora kumberi kundogara ndokutendeudza ndoisa kumashure ndogara ndakana ndakusimuka chikava edha ndoenda kutoilet ndakama ichitenderedza siketi kuti kunyange kune ropa kusaoneka vanhu vasaona chii ropa iyaya kana vakatoti ah zvakatota like totongoti suppose siketi yachanga isinganyanyi kuonekwa kuti ropa zvayanga iri green toti ah ndapfeka siketi yangu ichi ndapfeka tracksuit rakatota saka ndiri kutotesa chii kutotesa siketi vanhuvosvoa vaizobvunza ku wai uchambochitenderedza siketi ati ah siketi yangu yakatota chichii sandida kuti ioneke ndoma chitenderedza chitenderedza pangova nemusikana wanchete aiunderstand kuchikoro kubaya friend yangu a ndiye payapaya ndazoti after 2 weeks ndakamira 2 days 2 to 3 days ndamira ndapedza pane mukadzi wasekuru wangu akaita mudiki ndaitongoti like toenzana nokuti iye ndiwa 99 ndiwa 2001 but ndaitongoti toenzana toenzana chichii like ndanga ndiopen kwaari because anga chiro chidiki anga chambotanga kuroora papo anga asina ana gore aripo saka anga chine pfungwa dzekuchikoro dzaidza dzokutamba saka ndaitongofarira kutamba naye even ati kumvura edha kupinda ifamba naye ndaiti sanati imi after 3 days ndikati imi ndo zvinoitwa here kuti kana munhu aenda makupiriod anomira ozopinda futi zvikanzi hazviko hazisi nomaoko mai vambovaudza here kutaura gogo vamwene vavo ndikati ndambovaudzaini but ndanga asingachagari navo gogo ndanga ndagara kumusha mukuru kunogara varova chete bhozi takakatarwa nambuya ndobva ndatiza pamba vachida kundirova bhozi vanga vakambondirova before vandova nemutsvairo ndatokuvara kumeso ngatana ichatogara nambuya ndikatombotiza mona sa ndanga ndagara kumusha mukuru ivombe vanga vachigara vari vega vane musha wavo varoora vane musha wavo vega tatongoti pamusha mukuru sinobhozi vaigara varoora vese nevazukuru vese mona but panga pane wani mwana anga akabuda ipapo anga ane chipare saka akabuda anogara kwake ega nevakadzi vake vari tu ndobva ndikati se ndikati ndambovaudza ndobva papa tikabva apa ndakutotanga kugeta sirias manje ndobva tikaazoanzi nambuya vakadzi vana sekuru handei kupi handei kumunda kwagogo tinobatsira kudzura nzungu ndabva taenda tichindosvaka ikuya tikapfeka mabhuruga anga akawanda iwando iwawo matrisut 3 fekera nehetu tisatomboita kana mistake ngekuya kuya ndaitoita ndakatogara pasi ndichifamba nemagaro ndichigwesha kunge mwana mudiki asingagoni kufamba ndozvandaita uona bhuruga rakasviba kumagaroko ndichifamba nemagaro ndisingakwanisi kusimuka bhozi kana ndikasimuka ndaidonha apapo ndanda kutotanga kuita serious ndikasimuka ndaiona dima ndotodonha ndikasimuka ndoona dima ndotodonha pepera simba mavhi kana kudya vasichadyi tichibva kumunda ikoko kwambuya ndobva ndaita sei zuva tikabva kumunda ndindosvika kumba ngoti ndinonosvika kumba ndatobva nedzimwe nzimuti idzi dzakanaka dzataitosarudza chiita idzi dzakanaka toita sei tosva tichitonodzikanga kumba ndichitobva tosvika payapaya kumba munhu atove serious hanzi tikangiriwo nzungu like ndaitongorwara ndiri serious ndichifamba bati ndova munhu serious tongozvivindisa handikaona ndakuda kudonha ndogara pasi kuti ndisata sei ndisadonha ndikaona ndakuda kudonha ndogara pasi chibva ndabva payapaya ndichibva vanambuya vasipo vabuda vaigara vakangobuda vachienda kumamenda ndichitongosara zvakanzi usare uchiita sei uende kumunda undodzura nyimo for vana kuti vaite chikafu chinhongwa nokuchikoro ta okay haisi problem
pati kuenda kumunda kwacho kundosha kumunda kwacho hei ya ito vahora tungo famba nishidona mbuti famba nishidona famba nishidona ndesina na power famba nishidona nashua kumunda kwea kana na haa karapasa isi problem haa karapasa pepa ya ndai famba ni magaro futi same story nishitungo famba ni magaro saa pepa ya pandana zuti mbo zuka nishit zuka futi ndai famba futi nishitase famba nishidona mbuti ndombo teura mbo chunduto mbo karapasa kuti nditange ndakukasimba kana ndakukasimba paya paya ndozvotesei ndozvosimuka kuzi ndienda tovine simba muchana pandisingafambi long distance ndabva ndabva paya paya ndobva ndasvika kumba apa ndaifudza mbudzi nevana pati kuenda kumbudzi kwacho kunofudza mbudzi kwakusichaiti ndisingachakwanisi kufamba ndobva paya paya ndarega kuenda kumbudzi apa ndaifanira kuti kana ndichibva kumbudzi ndobva nehuni pozvanange vanenge vasipo ndobva nehuni toya tovhara mbudzi ndogeza vana ndoita sei ndosanobika vanange vachisvika vatongowana mvura dzogeza dzavapo vana vatogeza vanhu vatodya vachibva kumaminda pozvaibva manheru chindosvika paipaya ndaona ndati vana muuye nehuni kubva ikoko pozva handanga ndisichakwanisi mwana kuti nguva inezvitsotso ndava pandiyabika ndakagara pasi bati hapana zvaita asingaiti problem but zvanga zvakutanga kuita serious mai ndakunzwa kunge ndakagara mumba pane munhu akukanda mazenge pamusoro manje ini ndiri mumba yacho iyo musoro wacho uchitema ndichikandirwa mazenge munzeve nichibva paipaya ndatanga kutoita serious manhero acho ipapo apa kudya ndasichadye manje vakati maybe chi ebasi kuda muriwo hazvo miriwo zvinonetsawo zvekana nachirwara atiitesei ati muurayirei huku ndisingatodyi totari ndobva ndatoti nimuzuva futi ndakubuda mumba imomo ndobva ndatomuka ndichisimuka chiti ndoenda kundorara ndichibva ndadona zvimuzuva ndakarara masikati futi like ndanga ndakuita ndichirasa mamemorisi ndakarara masikati ndichimuka vachizondimutsa manheru chinchiuya udye ndichindosvika mukichini takutofunga kunge ndakatorara nezuru ai ndakutorasa nemamemorisi iya paipaya zvichitonza munhu uyu akutoita serious pabva pauya mukadzi wasekuru mukadzi wasekuru vakabuda vane chipari ari pachipari mudiki wacho ndobva ya zvikanzi akandiwana ndisitoripo pamba nditori kuchisango ndakatorara like ndaizvongonyoka ndichifamba ndichinzwa pasi peguvha apa pairwadza paitange pari kuchekwa nereza pachitorwadza zvisingaiti penye chinge isingaiti ndarara ikoko ndichizvongonyoka ndichizvongonyoka dai ndatongorara kubva pachivanze ndichingozvongonyoka kusvika ndasvika kusango ndingozvongonyoka ndichitonzwa kuti apa kana hazvisi kutombobvuma ndichibva paipaya mukadzi wasekuru vacho vachindinhonga kusango kwai vachinditora chiti handei ndikaenda pavamwe sekuru vanoprofita panext door tichibva tasvika paipaya zvinondichiaitira zvemuteuro kunge vatondiwedzera tichitosvika kumba hakuna kutomborarika itonzi munhu atoi serious mangwana ngatitesei ati mundiendese kuclinic ndototorwa paipaya ndichiendeswa kukliniki pavakanditora ndakatongoguma vachinditora vachiendesa mungoro kuti tiende kukliniki ndatongoguma tichibuda gate tabuda gate ndopandakatongoguma anda kuzonzwa futi apa ndatoita kunge munhu ari kupera achimuka before ndidzoke kumashure muchana pamwe ugogo vakambondititora chii mandove madhongi ugarire maybe waita se une chiti kana kuti ngobari anoanedeze saizvozvo ndobva ndagarira pandakagarira paipaya ndaitopera futi ndiri mundishi imomo ndobva mbuya mukadzi wasekuru vachitotiza vachitoenda kwagova vatoti munhu akutofa munhu akutofa vachitodzoka vatoona munhu atomuka paipaya atogeza futi atobuda nemundishi muyame saka pavakati ndichindisa mungoro ndatongoguma ndinzwa ndichipinda mungoro ichibuda gate anda kuzonzwa kuti ndakatozotorwa kuiswa mumotikari nguva because vakanga vafonera motikari kuti ive nditakure tiende kuhospitari kuclinic but motikari iya zvikanzi akati mudhara wacho inini ndiri kure saka nefiyoyo futi ndatanga ndambonowedzera fiyoyo zvikanzi okay muchisanangeita sei kufamba nengoro ivo vachazoteera kumashure saka ndandakutozonzwa kuti pandakasimudzwa kubva mungoro kusvika mumotikari nguvai ndakatozopera futi ndikatozongopapama ndavapai pahospitari ndakutosimudzwa ndichiswa pawheelchair
masimudzira acho avaingiita ndaitorwadziwa futi bo zvaindibata nepasi paupegu zvichibatwa nemumwe wani isedzo kuti mumwe abate makumbo mumwe musoro ikiosa payushe nditongoti kusvika pakliniki papaya pakliniki wakati ai zvatombosiri zvepanapa izvi torai munhu muendese kuhospitari papa fiyo yacho haisi kuringana zvikanzi ndarai akati inini fiyo yangu haibhalanzi tomausitakatiri murodiposi kuhospitari kure anelaki andikumba kwedu ko kune vamwe vanofamba like zvipata tinofamba ne vachiuya nemaambulensi vachizopa vanhu vakuru vachembera vanomwa mapilisi mapilisi pachikoro school by school ndimaona bhoz vamwe vangakwanisi kuenda kukliniki unotorera mapilisi bhoz makliniki uku ari anoshupa ari kure saka haana kuwanda saka vakatoona motokari iyo yaikanga ichitopedza kusvika ipapo vaitosvika madoctors vamwe vachitonzi zvaita se tonzi munhu akuru kutodiwa kuti aende kuhospitari saka kuti aende kuhospitari apa munhu vati havana fiyo saka toita sei zvanzi okay madoctors ayakatazvanzi okay haisi problem tokanobvisa imwe mishonga iri mumotokari iyo iri kumberi toisa kumashure iye opinda umo sezvo munhu akarara angapindi mune mishonga because anoda kurara muda space ndobva ndaisiyo mimwe ndakatongoguma ndichiiswa dripi ndaiswa dripi ndakatozvinokwapa manda mureception pahospitari ndikasvikapo sei handina kutombonzwa ndasvika papaya ndobva tiri pareception ndichibvunzwa iwewe chii chiri kuitika bhozi ri kubuda ropa rakadai so bhozi ndaityanda kuti ndakatorara raitomuka rakatototesa magumbese an everywhere hai chii chiri kuitika hauna bvisa nhumbi rewe kati nhumbi ndowana kupa ndakubvisa nhumbini zvanzi unonyeba wabvisa nhumbi uri kati andabvisa nhumbi ndozobvisa nhumbu sei bhozi andamborara nemukomana zvanzi akuzomausanura kuti rimere rewe anoenda nhumbu asina mborara nemurume unotaura kuti rimere kati ndati handinamborara nemunhu apa ndatiwo nemichiki yasingatomboita zvikanzi okay mutore mumise kuapo ward number mubhedhi papa zvanzi chiendai naye ward yakadai so ndobva ndaindwa nini ndichosvika muyamuya ndakatozowedzerwa svike pafuro zveropa bhozi ndanga ndatopedza mwedzi wese ndichitobuda ropa apa kudya ndisingadyi ndisina kana simba kana chii ndobva apa ndakatozopapa makuseni ndakutokudziva tonzi ndaitochema ndichitoti ndiri kunza chando ndonhamuka magumbeza achoni anga akawandisa achitorema chaiko chaiko zvikanzi ndiwo waichema uchitiri kunza chando nezorewe ndobva payapaya takagara ndaendeswa kusikani ndinotosva kusikani dokta zvikanzi iwewe vakandisa pasikani zvikanzi wakadi kutaura vabereki vako tine nhumbu kati ndine nhumbu zvikanzi ati nhumbu yakabva kupa ndanhumbu ini ndozoti nhumbu sei dokta ndisambosangana nemurume zvanzi uri kundipikisa bhozi sikani ndo zvai kundiita kuti une nhumbu kati ndambosangana nemukomana handina nhumbu ini ichiopapa dokta yakangoti okay batonyora zvakupapa kati zvikatonzi miscarriage hau ndandiri ndega ndotongoti ndaane nhumbu patanda ndambofunga zvinhu zvakawanda nepfungwa dzai dzanga sati dzanyatsotura zvakanaka ndobva vatozondotaura nechinhambuya ndakanga ndinawo bhozi vamwe vakanga vadzokera vamwe vakasara zvikataura vanzi mwana uyu aita sei aita miscarriage ambe havana tomboda kutombomirira zvakawanda kutomboita sei sei vachitofuna kumba kunana sekuru zvanzi abvisa nhumbu chichi vana sekuru akatoti atobvisa nhumbu yanaye pano vana sekuru vangu vanorovapela vanotozikanwa evhini vatombodurunza nemusoro vanotozikanwa evhini kana mukomana chai kutongopfimba mwana ipapo makakurira ne kutongopfimba mwana ipapo kutongomatongoonekwa muri murodi eithe amodanana kana mudanana havazvipindi bhozi ndotangarira vakatombotrova taenda kugadheni bozaita zveirrigation isusu takarima nzimbi saka tiienda irrigation ndahamba navo vakomana vatatu vanotitakurira nzimbi nengoro vakaya vakatirovera izvozvo saka ndaitoziva kutoti vanorova ndonopindiwa ndobva vachitopedza kufona pavo ndotosvika kumba havana kutomboda kana kundipa chance kuti nditsanangure kuti chakaitika asi before ndichienda kumba baba vaya vaishanda pareception vakandoinga vakati vakanoa ndakatogara panze nemumwe ndakatove nefriendi tese tiri varwere ipapo pachipatara zvikanzi iwewe
pani yaya ndio akasvika dairy area ndichobvunza nezvenhumbu ndikadai ndoda kubvunza kumba kunyi kune zvechivanhu here zvinoda kugadzirwa kana kuti kudii ndikati handimbozivini maybe vakuru ndo vanoziva wai madaro zvikanzi ndichitongobvunza bozi pane yaya wataura kuti iyaiya yandai kubvunza ndichiti nhumbu ndakazoona kuti haisi nhumbu before vachipedza kusanangura baba vaivai ndobva patosvika vayavaya vanenge vachifidha varwere munruzen muchipatara ndobva vatoedza chikafu ndobva ndaenda ndaitonzwa vachitondinyaudza ive ndasingatodi kutaura nyaya yacho like ndaitonzwa vachitondinyaudza vhere ndikatosimuka ndikaenda ndatoenda baba vakasara vakandimirira vanomirira papaya ndikarega kudzokera ndarega kudzokera papaya baba vakaenda ndozvandaa ndagumisira kuvaona mangwana ndichitobva ndatodischarge ndichitobuda ndichovaona futi ndakutofunga zvezvidei ndakamirira zvangu nditaure navo kati ndoti vataure nambuya at least pamwe zvingadai zvakaita nepamwe ndobva ndabva papaya ndienda kumba ndichitosvika kumba havana kutomboda kana kutombobvira vada kuti panzo nyaya inobva kupecheta kupi noexplanation havana kutombobvira vanipa mukana vaitobvunza mamwe mafriends angu vakatobvunza mamwe mafriends angu ndisati ndatoenda kumba aidananani kuchikoro ndiri munomuziva chichi vachibva vatotaura pane mukomana anogara padhuze nepachikoroko kumba kwavo kune tsime ndo patonzo chera mvura kanzi papaya pane tsime chichi ndo mukomana waanodanana naye anonzi nhingi nhingi vachibva vatoti okay vanasekuru vai vachibva vaita sei ndongoni ndichisvika zvitongodza iwe hautogari panapa tokutoenda nayo kumurudzi wenhumbu apa kuti nditaure handaupa mukana apa ndaitotya kurohwa bhozi ndotozva vanorova havatami nebasa ndaitotya kurohwa ndatongonyarara explanation hana kutombopuwa time yacho chivababa ndaendesewa kuyakuya ndosva kuyakuya ndaunyarara wesiku ndivaitaura ya muzukuru ndopahapamba panu pako panapa ivedza pakakuita se vakuita se usadzoka ndopahapamba pako panapa ndasvikambogari nemukadzi wemunhu watove mukadzi wepanapa iwe papaya sikuru vachindisiya vana tombonipa time vanindisiya paya paya ndobva mai vacho mai vacho vakapenga mai vemukomana vakapenga zvisingaiti ndobva vasara vakanditi vuya pano iwe ndichienda ndichibvunziwa zvikanzi taura chinhu nyaya yako wauya panapa ndambokuzochitaura sikuru kwariko wauya panapa uchiti wakabvisa nhumbu yemwana wangu saka taura chinzi yanga iri nhumbu yake here kana kuti katanhau ndamborara naye mukomana uyu zvanga vasamborara naye saka unotsvake panapa ndisati ndatombotsanangura mai vacho hana tombonamirira zvakambowana chibva panapa enda dzokera kwenyu unotsvake panapa kuzoti haisi nhumbu yake vanomborara naye uda kutiisa pamiedzo ndichidzingwa paya pandakadzingwa sei mwaa ndichidzingwa paya paya mukomana uyu andobva andite sei andiperekedza mai vake vasingatodi kuti anibudise gate atongozongoniperekedza bcause pamwe pacho pane imba apasvikiki chero kubuda chako hazvitomboiti kuti munhu abuda riyeka zvanzi saka kana mwana uvana akazorumwa nemuatoita sei hanzi okay mubudise unokosva pagete chetodzoke panapa ndobva atondibudisa pate pakanibudisa kutobvunza saka iweiwe waya panapa uchiti mhumbu yanga asitisina mborara tese hau ndida tomutsanangurira paya paya ndatomira paya paya ndida kutomutsanangurira mukomana chichiri kuitika mai vakutodeedza dzoka chidzoka panapa chidzoka makutaura dzei ipapo dzoka siyai mhayo iende siya hure iroro riende ndichibva ndaita sei paipai ndichibva ndaenda ndaenda ndakaita 2 days ndichigara musango muchikomo ndaitorara muchikomo padhuze nekumba kune zvikomokomo zvakatongowandawo kumba kweduko zanaa pane chimwe chikomo chekumaminda so ndakararapo first day second day ndati ndichirara ndatorara vhele ndikatonzwa pane chinhu chachochokocho chida chichitsika mashizha emiti aya anenge awo mashizha kumusoro kwangu chakasvika payapaya apa munhu asina tombopfeka zvinodziya zvacho masilipasi nechisketi nojaketi sametime ndangopfeka chitop apa ndikutotetemera zvangu chinhu chachachikava chikandifembedza mhenoti mhuka wai hana tombobvira ndaiwo ndakatongofunga kuti maybe ibere I don't know ndobva chandifembedza pachangoti chichindifembedza chingopedza ndifembedza ndangotidaiki ndangoramba ndakaita chivi ndakashinga ndaramba ndakarara ngata ndingandombomuki apa ndotangira papi hana sendatodyiwa nhasi apa kufemba ndofembera pamusoro hana zvaaive chiita chinjachiya chikangondifembedza chikaenda ndakatongozvudzwa mumwoyo ndikati njodza dziiti mbiri mwari ndopaungandirava amen
ndovha pachinhu cho chaenda pacharangoenda ndakasara ndikasimuka ndikatandirari panapa futi zvirinani ndiende ah pandakasimuka chinotoenda kumba ndotosvika ndatowana magumbezi mumba manga musina muruma ndairara ah ndichitosvika papa ndakapinda ndakapeta senyoka yekupinda mumadhini ndikatora hembe dzangu ndikaira pasi ndikadhazimwa pamusoro pangu ndakarara ndapedza kurara ipapo ndakatomukira bozi kumba kuvanhu maimukira kumuvhura makusitaritari aiaithink mafuo bosimiri padhuze pamba papa raigarirwa mvura yacho saka vaimukirira vakasike kusvika ah chibva taa manichivanzwa chitoti mabhaketi kuchini ndikataara kana ndichitomuka kukwaidza ndikamuka ndakati ndatonanga kumwe kumusoro kumukana sekuru kune dongo ramuchemberi wangu kuvai pakanga vakavakira tomurinje musha wacho wakazofawo because vakashaya tiri vadiki ndobva saka pai panaizi ndaienda ikoko kune dongo ravo ndakaone mamwe masekuru ndasvika ikoko futi ndobva ndawana ndasvika ndatosvika zuva rakatozobuda ndasvika kuti vakati mangara kuti ndasvika nguva iyo wamuka nguva yekubva kwawabva ndakarira musango ndatomuka ndati ndikasitosvika kunoko ndasvika pamwe pavamwe mainini handambotombosvika pamba straight bhozi vangu vanasikuru vavo vamwe vacho vanga vasingatodi kunzwa zvisvina padhuze navo ah saka pavamwe taingo ti mainini mama wangu achiripo taingo vati mainini vanditombozoti mainini vacho vakanga huri mainini wei tosvika ipapo vachonibata zvakanakawo semunhu waanenge achiri kupedza anenge achiri kugiita futi 2 days dzese ndisina mbogeza aparaisa kutatombomira kubuda ropa racho ah ndapawa mvura ndakageza same time either yaitonwa zvayo but zvasina basa ndakageza ndaipedzageza payapaya kuseni ndoitirwa chikafu same time ndichidya apa ndanga ndisichakwanisi manje ndakutetemera because ndanga ndane 2 days ndisiri kudya apa ndaina mapirisi andakabva nakuchipatara kuhospital apa ndatongove nezvinhu zvimazuva zvenda ndakadirirwawo muchigubhu zvikanzi ya unoita sei wozondonwa ikoko uchiwedzera ropa ndaindo zvandaitongonwa ipapo nemapirisi kuti ndikwane kumedza mapirisi apa handisi kudya apa ndokunwa mapirisi ndobva papaya vatiti okay ivo hatisusuri kugara chiita sei chimbozoraichana ungatomboti izvozvo zvipedza kusvika toti atizvike aa chimbozora mchana edza unorara anoita sei but paunotongomuka ipapo totodzokera futi ek kwawabva kupurasi ndakarara ndichimuka zvikanzi handei tikadzokera futi kumapurasi koko kumbozi kwanasikuana ndakabva kumapurasi wana ndaenda kuruzevha vandatadzokera futi ndosvika apa idistance mutano panenge pasina tobva tasvika kupurasi kuya chibva notaura sekuru vasingaoni vamwe doya pamadecisions ndobva vati okay ngagare ndagara payapaya sekuru vamwe pavakauya vavo vasekend boni yachona pavakauya vachibva kuchigayo bcause vanga vane chigayo mumashops saka vainozvigaisira kana vasipasamtimes vainogaisa mukadzi wacho vachibva ikoko nemotobike vachisvika yakaita hondo atobatira shambu ndakuda kutorohwa unoda kutipinza mese vanhu chichi wadzokere chii ndakaenda neyo ndakakudza kuti usadzoke totanhu yavo vatiripo mukora kutodzokera kusvikira mukadzi wasekuru vangu mukadzi wapamwe sekuru vangu anga sigari papazofuna murume wake murume wake ari munhu muesa akati chiregai mwana zvakatoramba zvakatoitika okay chiitai sei chimudzoserai kuchikoro ndinodzokera kuchikoro but hazvina kutombobvira zvakashaka bcause pandakadzokera kuchikoro kwanga kusisiri kudzidzika manje bcause ndatombopedza vhiki rese tongoitawo izvozvo zvokutondowanikisiya izvozvo hanzi chinda unoroorwa chichitizira ndobva papo saka chisvika kuchikoro nyaya yacho yatozara like hausina freedom nevamwe vane chikoro like vakutoita chiseko ndiwe time yekudzidza uchatomboiwana vanenge vatongokuunganira munhu akabvisa mai mother of grave uchichi munhu anoda kutozviita musikana akabvisa nhombo chichi like saka ndatongogara kuchikoro wacho handatombopedza kana iwiki ndanga ndisisiri kusvika ndakutogara zvangu muchikomo ndakati ana ndichada ini zvirinani ndireke ndikava kumbira kuti vanditransfera ndimura mutransfer mundiso mune chimwe chikoro vakaramba vakati vakazvitirawo kunyari chii dzokera kuchikoro ikoko dzokera ndakagara muchikomo iwiki yese ndichienda kuchikoro vachimbobva kuti munhu akuenda kuchikoro ndichigara muchikomo kana vamwe vakudzoka ndotovatainira ndotopindawo murodi manotsi ndaitonyorera murodi ndotopa mumwondoto nemakisira kuchikoro ndisingasvike ndobva pepa
pasoti ah ndakatozoonekwa nevamwe vatete zvikanzi ah ko munakadzosera uyu kuchikoro ndiani asi munotamitisiwe futi ah ndichibva papa andaita sei akanzi hai ok ngachirego ndachikoro kwacho but nyachange asina mbunyarara ndichibva ndarega ndichibva ndatombogara gara muchana ndambogarana 6 months ndosazvanzi amai vemumwe mukadzosiku zvikanzi vakuda munhu wekutasare nevana kunoko zvadaro zvikanzi ok iwe uchiita sei chinhu unoshanda kakuba ndaasingadi zvikanzi enda ndingatoendeswa by force ndibva ndaenda ah ndichisvika paipai amai vaya vanga singandihorese kana ndashanda mwedzi wapera kuchandipi apa ndaatongonzi ndanoshanda hauna tundudza tinotipeya tinodohora mari vabasa rachandaita panga pane vana 7 bese 2 1 anga asingaendi kuchikoro anga richirema like asiri nomari saka anga ne 6 years papa tanga sangoni kufamba saka ndiandaitira zvese apa anozviti agonotaura anozviitira chin everything ndichifanira kumugeza ndimwachiri nembichafu hana chaanoita atenge kutongogara aakutonzwa kutoita nitongoita agara ipapo ama ndeichiita zvese apa kushop sometimes mama dzacho vangari veccw saka vaita sei paitomboenda pane shuro kumaworkshops saka inini ndosara sometimes ndinoenda kushopu sometimes ndinoendesa kushopu ndisina chikafu kushopu kuya kaivo kusati enda kushopu ndosira kushopu nhasi ndanosira kushopu kuya kaivo handudzoti ndisvike ndidye chii unotongozienda kushopu apa pamba nemamva mumwe ndakusakura wotongobuda utongosva tonzi geza uende kushopu kana kuti hanzi uchandogezera ikoko enda kushopu toaimbidzo kuchinja ndotoaimbidzo kuchinja ndoenda kushopu ndabva kumasina kudya ndosva koko ndonosera nenzara futi ndikangodya futi stoki imhosva apa vanandipa mari yekudya ah apa kundihoresa vandihoresi ah ndakachingirira ndichaita sei apa kumba kuriwa ndakabva ikoko ndaatoti at least kune kutori nani kwaishandwa maybe izvi zvikwava nani kwaishandwa zvokuti manga musingawanikana zororo izvi njezva zvokuti chachirima hakusina zvinhu mumamina inezvitongoshanda bose kunorimwa kotoni apa inenge ishandwa nevanhu vashoma chete chete mumuda apa ai waitorwaza ngati ai ndotongogara panapa ndakashingira chivo singandiuresa ndabasa nazvo ezvino ndakatobuda maoko ana sekuru ah ndisi kuzati nyaya yakaenda saka chazoitika papaya pakazoita pane vanhu vanofamba vachitarisa nezvemumisha vachibvunza panapa muri vangani muri vabereki here munorara madyei madyaro ngaani mufuga magombesa akaita sei vaivaya handichazozitira kuti vanenge vanonzi vechii ndobva vasvika madza vaivaya saka nyaya iyi yanga yakatomboripotwa kumapurisa pasvika madza vaivaya saka zvinozoti ndaibvumwa zvakanaka pandakazoira sandapekuti pavakazoti saka iwe uchiri mhandara ndikanyarara zvikanzi wakamboita pamumiri ndikanyarara zvikanzi une mukomana ndikanyarara ipamo ndo pandakaira sakati a hausiriyo here musikanewe ane nyaya yakatomboripotwa yakadai ndikati ndini awandaanezita hausiriwe ndikati ndindini zvikanzi ah nyaya iyoyo unotofanira kutopitisei uye ndiroka neshuru unovhura kesi chichi ah ndobva nasekuru kati sei ndikavaudza zvakaitika ndobva ndato pasina wiki ndikati okay ah ndakavaudza nasekuru ndikanyarara pasina wiki pakasvika mapurisa pamba kazi vataigara pava patuzi nepakembi bati kwatove kuri muchana ndobva kwasvika mapurisa pasvika mapurisa achitonditsvaka papai vadati ndinovhura dokiti mapurisa aya vakasvika vakati ah pane nyaya yakadai so totsvaka munhu anonzi ningi so ndobva zvanzi ah madzavaivaya vandashandira vakanga vaita sei vati ndoda kugeza ndaenda kushopu zuva iroro ndobva sapa pasina mvura samvura chaitonetsa tachiita zvinotoigarira kutsimbisa ndanakasiya mabhaketi kati ah tikatomhanya tikatoenda kutsimbisa tatimaitite sei nemwana wavo umwe mudiki daifaratamanana vadiki chete kati ah asi mhanyati ndekutsimi tizodzoka ndobva tamhanya tikaenda kutsimi ndichodzoka maivaya vakati ah ndaate sei mapurisa anga achikutsvaka panapa mapurisa achidiki ndobva vataura nyaya yako so ah apa inini manje madhavaivaya vanga vari chadikewaka saka vakatondiudza hazvo kundotaura mangwana 8 kuti ndoda kukamba unosvika kutaura so apa yadziza ndichotaura ndeze kutongosungirira mukomana uyauya kuti aiye asarari nyaya kutongomusungirira kutongomusungirira kuti ndiye mudizenhumbu unofanira kutovaudza kuti akakurepa chichi akakudzvanyirira wakanga usingadi
inosco umba, vana se curu same store, vandu zazunchiwani, ofau tosco tuno muda tia gori pachishi, vana fana kuti batar, apani kuti ndita ore, tosco uro afuti, ai la gwaizu ndita sochi simba shesho, uku shinzo anduta ora, tutungu buma, pasina aso zanga shi pande inchivis, chichi shu ochango ndusho kuti ndaida kuti ndita ore chukwadi bati, chukwadi chacho, kuti wana chua chi believe sa ito nita, posu mwono, dauto mwuzo tonza, sega uku smoza nungro kuti uri mere lewe, antu ngeta nungu, just from nowhere. Anta numbu, ari yeke sambas ngane mbumi. Saka, nuntracho sa ito nita. Nduva, racho sa paya paya kupi. Kui ya kui. Kukamba, kui ya maku. Sayani, sayani vele. Tusika paya paya ito vlo doketi. Handa kuta umutanga kuta sayi. Tawala ni mazi ya sanandi ki uzwa. Sanda uzwa. La taura, sasunchuta tunukomuna ya sungiri. Nduva, satanza. Ok. Saka, wewe, lata sungiri. Batana, lata sungiri. Tuna tishise, atu batu nguti bata la beki waki. Chi, ba, like, ipa bata reupa inmaretka bata kwa hospitali. Tukanza, ama jesus, tutu wana tuzumu sungo chai, life njiyo chai. Tukanza, ah, ina tukata sungo, tukanza, batu uta bata riti. Chi, mchitongo lipo ipa bako sungo, cheti, no option. Ha, ndi atu nguti, okay. Pananga, zanga, siri, zanga, zipu kutintu kisi minasina moshu. Asa, zangu tutu sungo, tiyo, thank God, pose, wazimu wakila kamira mira. Hana kuzosunga nyache katuzungushaya basa swayo. Ai ndotongotinda vandizvitwa dzimubatwa kapindira uba ndotongotindawo. Mwari kuti ana kuzosungawo zvake. Bokuza zvese raiti kuti munhu apike jera achipikira nyaya yasina kupara. Ndova baba zvaita se. Tazokera kumba, tazokera kumba tagara. Tatoenda kutoendesa nemapurisa yaye. Ndikati handa mari, kuti ndikwira nasikuru kuti hana mari. Kuti ndikwira ndiende kwane shuru. Antu fana no ameno tsambaya Dr. Chichi fana ndotanga ndotariswa Chichi ah ndova ndaita sei ndova makose andikwidza ndova ndaenda namadhava aya vaitoshandira kuno mapurisa ndova vandikwidza ndaenda kune shuri ndotofurisa ndoketira mvarato wapo papa saka pavakatozosara ndatobva ikoko ndatozogara ndoti ah ibi yatopera ehe ndotombopera pakutofamba vanhu aya. Apusa ya kututira kututraka mkuma na uya uchu. Pakutu shiki kushikira wa muwana wa chitu msecha chitu msecha mnaraunda. Ah, ba muwana. Waka shiki kumbako ya kebatia shaki waka rampata na ndazu zie. Ya mkuta urai. Ongu munu waka uya naipana wabati na ndamuzu. Uzi munu ee kuungu dana ya ndakata na naipati. Ata mbati tumbudala tesi. Ivi na mshida tunaita tuno testa ropa. Musu una. Ata tumbudala na imu ni hii. Ah, saka. Like mkoma mpose ya aipenga zonanya nyaya. Akasofa, achifti wa anditi mpose ya uko kwedu kwa kwa nzi. After 3 months wano chinji, after 3 months wano chinji. Saka paka ziusu wa mu. Mungu wakazo ya, menu chichaka zoiti kwa batu geti jeli ya. Kwa batu geti jeli ya. Kwa mbala beki. Nima zaka sopule kutizi nima. I don't know chichaka iti ya nitu kutinda umu alipapu. Pose wa haka chukumusungu zwa bevenga. Ndungoshi nepanzu mpacho panda ito zindi nyepe njini chakara tese chichi tiki vokus posi chichi pato ngoriba mpache na paka jeka like bote ifu zima mshu batu wa shibaro atutu mpwe tuti uba wa shibaro muna kubata shibaro ipapu akapeza pasi nasa muna mboshu ikabozi panzira hakuna kana miti paka tongo chena chete ndoe vama mdana ya kata ayemi wani musada kunye kukula pikisa na mmoso za basi na emimi wai ushinyeba ushiti nzira kudai kufakwese kwa watu mbu wakusposi ingori nzira pangu chena papi papa ungato kwa batu rojiparo pagedi muni hili papi papa ah ndike vandatofa kinyo ya share basi njivana tozo gara ndoe vapa pa honda tozo gara ah bati ndaka antaka gapata gara bati sheshe kupa between family kumba kweru kupata kureko kana sekuru ne kumba kumkuma na ye ai papa apa tu nanga na kutawazana watu ngasanga na mwudu wani tungudatikana watu ngasanga na mwudu like watu wakatu wana ni wana wakuti kutungu kono chitawara ni msikana waka ningi imosho hivi njiru mnara wanda wakutuza utu kutungu kono chitawara ni msikana waka ningi ha imosho hautu mbotinde kutawara ni msikana waka ningi ndaka tuzungu sara wangu ndaka gara njaka zeta nititize kumbabote ndaka tuzovani chitiza na anga nisikana ugara kumbaba posa na maisha yanga ya wandisa utu shunguru zwa utu mbubatu wala jikeshe hauna na basa bukosa wana mbele karipa nditi ya ndara waipu shawo pati ndara nwazi mbito mfoto waliko shawo saka ishi suracho shaka tungu oma nyo baba mkazi wa seguru wangu mwe u first wife
sekuru wangu vanoma nechipare airwara saka mukazvochito uyu aiita sei aida kuenda kuno South Africa hanzi iwe uchienda kumba uko undosara undogara nemurwere apa vanga vatoni makore vachirwara tikatika munhu amukachifi akafira muluze mumaoko angu apa like right now is my memories amchemberang posi mchemberang pa vakashaya ndinaiva nawo ndichimwemwa asi ndanga ndine 13 years papa ndichigara navo ndichivakota ndichiita zvese vageza kuvaita everything apa vachirwara vanasekuru havana nawana akatomboda kuuya kana kuzombova waona vakato since pavakarwara muchemberangu ne vanhu vakatongouya kuzovaona 2 times pa 6 months yatakagara kunyange yatanga taendeswa tinonzi vandorapiwa because vanga vachinzwa makumba itonno zvanga zvaitika zvimwe zvacho ndanga ndiri mudiki maona saka inini kuti ndigare futi nemurwere like zvaindiuyisa mamemories aya ani amuchembe wangu mwana ndobva asi like ndaitokotira ndarara ndotanga kutovarota like mwoyo wangu utorwadza ndotochema like zvaindipa stress saka ndanga ndisingadi ndikatomboita zvebaifo zvangofanana kana usina mubereki aripo apaanhu kumiriria svika zvingaendi apa vana vaidzidza kupi vaidzidza kuchikoro kure vaita zvondogara ikoko saka vakabva vatsvaka mushandi mushandi ndobva vamuendesa kuti anogara nevana kuchikoro ndobva ndakatsaona ti saka wai vasina kuti inini ndiri kunogara nevana kuchikoro mushandi uyu sezvo achibhadharwa asari achionana nemurwere nehandisi kuda pamushandi wachanga ari munhu muhombe nehandisi kuda ipapo ndandine 18 years ngatinandisi kuda ndakakwanisa kugara nemurwere ati chokuita pa pasina wokurambira wacho anga asitoripo futi unotongoita zvavada nenguva yavada ndibva ipapo ndobva ndakara ndakutombogara kana mwedzi tongogara nemurwere uyauya tobva vatoone chirwere cheshuga like havanga vatopera kutofefenuka makwati like vatosviba kutosara apa munhu vatongosarira kufa anytime atongogona kumuka akakufira mumba imomo wakarara naye apa chii zvaindirwadza ndasingaribozi munhu zvangu vakaita kutofira maoko angu ndakatovatarisa pamberi pangu saka ish zvinhu zvacho zvaitonetsa saka ndasingatodi kuramba ndichitova nestress iwe zvaramba zvichingondiisa mamemorisa kudhara maona ah ndobva ndasara ndakati plani ndeipi ndochiza ndoenda kupo kutizira pana ah ndatongoti ndaenda kubhora pazimbo ndofara ngoona bhora vanga vasipo muchembere vaya mbuya vaiva vanga vasipo vaenda kuchipatara kubulawayo vandogara eweek almost eweek variko ah ini ndikasara ndikati plani wa ndoenda kupi andako kutizira ndikasvika kubhora kuyaka yapakata mukomana akandipfimba sometimes unogona kutongopinda marriage not just because unenge uchida but just because of situation background kwaukabva tokuno kutuma mumarriage and wapinda futi mumarriage ne wrong person ndozvinozotuma futi kuti uite sei uzozvidemba unozoregreta futi late ah ndobva ndaona mumwe mukomana akatongondipfimba ndatombuda mira zvakawanda because mukomana andaifambidzana naye wacho before ye wakazomupfimba andaifambidzana naye wacho anga ichienda kuchikoro tine zvokurora asati ndada ndichivita sei ndikuenda kuchikoro plus ishi vabereki vake vasikatodi angatomborori mvana bcause ndanda kutodeedzwa nchinzi mvana ungatomborori mvana munhu akabvisa nhumbu ah ndibva payapaya ndaita sei ndaona mukomana wee akandipfimba first day but aina kubora 2 days akandipfimba first day ndabva ndamuramba second day akandipfimba futi ah ndabva ndamuda akati ah ndandakatogara ndiri 1 pachitombo ndikatochema payapaya kuchimichii ndikatoti hapana zvazvokutozama kutoita sei kutozvishingisa kutoti munhu asaona ndiri kuchema ndikati ah okay hai ini kana ukatongodida ndirikona ngoubvisa pasituation yekuti ndoita sei ndoenda newe kumba kwedu ndotokuroora nhasi chai kana uchida kutiwo ndiri serious ah ndikati ah dzawira mutswanda chenetsi kunongireka kati ndodai ndobvaka ndakatongomubvuma zuva iroro omuvhuma ah tikatoenda kumba kwavo ndatombomirira zvakawanda atoenda kumba kwavo mbuya vayavaya vakatsamwa waivaroo waivaenda kunoroorwa chichi kakusiya pamba kuti usari nemurwere woenda murwere akasara rega ayanga ndandizvipindi ndakabva kumba kwavo yanga iri it was july and 2019 and august ndiri ikoko zvangu kwandanakaroorwa but hameno chazotika mhepo dzinozongosimuka taigara taingonzwanana zvedu nguva yese asi tati after 3 months hatichanzwanani akutotanga yeinini kana ndikaita mwana vekutanga asi anenge asiri wangu kwangu kuita nhumbu izvozvi mwana kutanga anenge asiri wangu because
nakona usiri mandara chichi plus wakambuvisa nimba ndokutemba sengu nangu nipambesi yangu nungu usiri wangbosa adumbrangu raka pozi nini adumbrangu raka kura meno ino china chichi iri maimombu menda kutilinu adutumbo za mwagilina kwa chukunu turamba I don't know uchaba sirka use luha pae pae nere se ati mimba yukutanga nengi siri yangu filungu nachi ndutu urae surina nupavisa nungu luha pae pae titanga kukaritongo romba machu amba vena nakutanga mchigara mchungu everyday Mesozi pamatama every day mesozi pamatama nokugara chitokurowa. Ah ndikati plan man kuti dzokere kumba mbava to mudzato andu akada kurowa. Dzokera ndokugara kumuroma kwandi. Ah ndaenda two times. Ndafunga tiende chingodzokera kumba zviri nani. Ah zvikanzi hadzokera kumuroma kwako. Ndakati two times dzokera kumba ndakati two later vanisiri zvakanaka. Ndika ah ndikaita plan. Ndiki pamba papa ndanga ndine phone balifuna nge isina battery. Pamwe baba vauya. Kuzopfira pamba papa kana ndakarova ah tongotanga mukutaura mukutaura svika ndakatodemba namo dzangu kwavari baba vaya ah ndoda kutiza pana baba tandina mari hanzi ndoita se baba akati ah ini mukadzi wangu akuti ndinetsa huko akutomusiya but ndasingaruya muno musaka senda ndanda kufela posi baba akati ah ndoda kuenda kufela posi kupi kugoriti kugodi ndada kutanzwa zvokutengesa unotengesa kwa naira no chera gold just ndofundira kumuita zvino atengesa like my drinks chichi ah ndovanda zvo ndibva baba akataura right is problem oh ni mari ndanga ndine 40 rand zvanzo right ndinga ndichipashi 60 rand mari kuti 100 rand inokwana kusvika fila posi then iwe unongosunga pana apa kusvika fila posi nyi ndozvoita se ndozotivira tinoona planta zvakumbe ndonongo start a business Alright, saka pamba papa vana karuwa taita vakadhamu. Ndobva ndaenda kudhamu ndandoonawo mumwe friend yangu naye asichadi kuzvemurume akato achitogara chitorowawo sechishene kafanana neyangu. Plani mani, zvanzo kiyari tize tiende kumakadho. Ameno makadho kana muchiziva. Ngodo zvinobaiti bridge. Vakati handei ikoko. Ndosvika kumakadho papa ndosvika ndiwana basa tumunyidzi. Handatombonetsa. Toshanda papa papa akatomuti ndichitongoshanda apa chimwe chinzva chakaitika. Masista zvangu ndakatongoguma kumaona 2014 papo no communication ka even pa WhatsApp even pa phone call hapasina kutaura navo saka ndozvimwe zvanga vakundistrenge ndakuti ah vamwe vakatogarika zvavo kujoni uko ini zvangu ndichikanga wai ndokunoka ndichada kuenda kujoni saka kuti ndizvati ndatongozvati vanga vachigara mutimbisa kusevana but house number ndanga sichazivi ah plus vanamotama peri but hoo vangu vaingotama havo but vasina mbobva panzvimbo vanga vagara vachigara patimbisa ah ndobva papa ndasvika makadho ndaita plan ndaona namba ndaatongoti ndatoona 600 ah ndotouya ikoko zvikamuya kunongo mari yacho unayo ndikati ah muchatoona plan ndotouya ikoko ndotouya kujoni ah ndobva ndoita sei papa ndobva ndatokwira ndakatokwira mabhasi macross border ndoza ndatokwira papa sezvanga ndichitoita vake vaihora newiki vakatokechimira musa 8 ndokwandohora wiki yavo yanga yatopera ah vachitozondibhadharira papa itobhadhara ndichitokera pay forward ndichitosvika kunoku ndatobva kumbumba vatozino kuti ndakatozouya sei kunoku vaitongoguma ndakatongorohwa since 2019 akutozivi kuti ndakauya sei ndakafamba sei kubva zvandakasvika musouth africa andambobvira ndatombotaura navo ana sekuru ndakatongorega kutaura navo ndikati ndobuda mundava zvangu but problem yavo manje apa pandofamba ndotonzi problem iyeye nhumbi iyoyo yandakabva yakatondiafecta like zvakatopinda muropa ndokunongozoita sei kubata mwana kwacho kuchatonetsa zvoda nditange ndiite sei ndakliniwa saka ndokutsvakawo rubatsiro plus ndoda kuunzwa kuti zvichiko here ikoko okay ndiuzewo zvichiko here kwenyu ikoko makambosanganawo nesituation yakadai kana pana akambosangana nesituation yakadai andiuzwe akaihandlisha sei situation iyi because haungatongoti just from nowhere wabva nhumbu uri wega hai andizivi kana kuri kuti ndonhumbu dzemazwano dzinomera sezvironda kana pane akambosanganawo nazvo vedu andiudze kuti tobatsirikanawo sei ina ndoda kutongobatsirwawo ndikwanisewo kurina mudumbu macho because andizivi kuti ndokurina sei pandakamboenda kumwe pane vamwe madha vanonamata mugodhi ndovavanibikirabikira zvemalemoni hazvina ndombobvira zvakashanda chinhu zvikanzi uchakwanisa kutoyerereka zvichakwanisa kupiot but hakuna chakatomboitika pandotonzi ndofanira kutowana mwana unondiklina because haindisina kuklina bata mwana kwacho uchanesa ivi nezvizvi
ai kana ni relationship pacho even kana ndopina relationship zvinhu zvacho don't stop up on affect I don't know tichikiti I can that for me pero nokara mudumba ndisikuziva kuronzi kana because zvinhu ndikapita even in relationship relationship pacho hai aitomboiti 2 weeks ndopaya nongoita zvinhu zviripo after 2 weeks muchatonzwanana muchatodana ivile chero ishe kutaura kai so ndokatinetese tiri 40 rimwe muSouth Africa but izva zvinoita manje hazvidi tigare pamwe chete taungara under some roof matambiriro chatinoita aha matambiriro acho anenge asingaiti anenge achitorwadza but tikatongoparadzana mumwe nemwari kwake tototanga kutoona kuti ya kuri kuraramika kwete kuraramika kuya iko kuti upenyu huri kuendeka kuti ukokwanisawo zvako kuita sei kutenga hufunisi pokugeza katiti ivi ndikaona mari kutongotenga hofisi pekugeza pana apa ndiri kunziko ndine problem mupane ndichazotozwa kukwanika problem yekuti kuchatozodiwa mudhara ndofanira kuti ndiende kumbokundoona mudhara apa kuenda kumbokunoona mudhara ndinoda wish ndinayo but the problem is handina mari mari yacho kundiwa nezvinotonetsa kuibata neza even nesuwo tese tine shuvo yekuti tese tiri fo tikwanise kuenda kumba tinovaka but the problem is my hair chiri kuramba bhuzi kuti tichienda kana sekuru aina nkunda kana sekuru andoda kumbonyembera vanhu akumushanipawo advise kuti ndichindodzokera kumubva kundogara kwana sekuru ipapo handichada ndosvika kuti izvo zvinongatozofa futi hape hape saka ndiri kutotya nozvozvo matinde kunovaka but yekunovakisa yacho inotonetsa bhuzi basa racho nogona kungowana basa nditi wotova kupa chita mari ehe 2 months 3 months watova imwe problem makutotadza saka tiri kutosha izvizvi ameno ndotokumbira rubatsiro rwangu kuti munhu akakwanisawo kundibatsirawo ndibvewo pajere pajoko ravakanditakudzawo iri ndikwanisirwangu kuwanwa ndichinokirinawo mudomu macho zvinhu zvacho zviendekewo maybe nemereji ingazoitikawo nokufamba kwenguva nekune mbese mateereriwo ndokumbirawo kubvunza kuti akambosanganawo nesichuesheni iyi ariko here uye kana ariko ambondiudza kuti akakwanisa kuihandirisa sei kati makambozvinzwawo here zvemunhu anotongomera nhumbu just like chironda notenda uyu ndi Haidi anga achirondedzera nyaya yake vedare mwanasikana uyu ari kutsvakawo rubatsiro tichazodzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions until we meet again tongoti happy secrets and confessions.